wafungane zangu wakati ukukwete ndingatimire mumwe ukundoenda ndoenda ndomene uyu ndafungane zake. Jesu wafungane zangu wakati duwaone wafunga zvene zangu pfuma yedenga yakashaiwa maturo. Jesu wafungane zangu, Jesu wafungane zangu kugarika kwedenga nekugwinya kwedenga wakatadza kumumisa. Jesu wafungane zangu kwa kunyongwa kupirirwa zangu nitashika kunyangwe pakufa. Uyu ndafungane zake mwari wafungane zangu akati uyu kwete handingatumire mumwe ukundoenda ndoenda ndoenda. Uyu ndafungane zake mwari wafungane zangu zangu wakati ukukwete handingatumire mumwe ukundoenda ndoenda ndoenda. Uyu ndafungane zake mwari wafungane zangu, mwari wafungane zangu wakati uyu kwete handingatumire mumwe kukwekwe ndoenda ndoenda ndomene. Uyu ndafungane zake mwari wafungane zangu wakati ukukwete handingatumire mumwe kwamutera ndoenda ndomene. Uyu ndafungane zake mwari wafungane zangu, uyu ndafungane zake wakati ukukwete handingatumire